Yes, vakamboita dispute pakugarisana kwavo muplot muliri imomo na vanonzi comrade Mutingwende. That's the plot, or ane plot rake imomo maplots avo akaganura. Vengi vanesa kuti ko ivo vanoda mosquito net sei wasingadi kuti mimi munge muchiita kuti vaite zveutano. Ziva kuti vanhu ava vakaita violence dzavo dzavakaita kuna Glenville, ende vachiuya apa takatoti mapostori aye kurova vanhu aye achinzi auya apa. Zvechokwadi pakatomboda waifamba nechimbo. Zvichiteera kusungwa kwakaita madzibaba Ishmael Chekurongerwa kuno kunyabhira, zvizhinji zvakabuda zvainge zvakutaurika pamusoro pemararamiro anoita vatenderi vanotevera madzibaba Ishmael Chekurongerwa. Vanhu vazhinji vakataura zvakawanda. Nhasi uno taita rombo rakanaka kuti taona sabhuku wenzvimbo iyi, Sabhuku Nzwanai Musodza, avo vati vaitokatyamara kuti vanhu havasati vauya kuzonzwa kuti ivo saSabhuku vairarama sei nevanhu vepa plot muridzi wayo ari Ishmael Chekurongerwa. Baba, nhasi tasvikawo pano pamusha. Mungatitsanangurire kuti pano pamusha patasvika ndepani uye nzvimbo inoyi inonzi kudii? Pano pamusha pamasvika ndepaSabhuku Musodza. Nzvimbo ine vanokabva mafarms anoita 5, Notiyo, Dryam, Dayton, Siston, Lily neBeaten Farm. Ndimi munhu wanga achitsvagwa neZimbabwe yese Sabhuku. Pamapurazi amataura aya tanyanyouya kuno nekuti toda kukurukura pamusoro pepurazi rinonzi Lily. Tinoziva isusu kuti kana munhu achinzi Sabhuku zviri kureva kuti ndiye muridzi webhuku rine mazita evanhu. Kana muine bhuku rine mazita evanhu mumafarms amataura aya, zvinoreva here kuti munoziva kuti munogara ningi naningi naningi? Hongu, ndinoziva kuti munogara vanani. PaLily Farm mungatitaurire here muri kuti pane mhuri ngani dzinogara muLily Farm umu, uye muridzi wepurazi iroro ndiani? MuLily Farm mune maplots angasvika zvekuma8. Pamaplots angasvika zvekuma8 pane 3 emapostori, kozoita mamwe 5 evamwe 1. Ndo mamiriro akaita Lily Farm. Kana muchiti 3 emapostori munorevei? Nekuti tinoziva kuti isusu plot richipiwa rinenge riine zita remunhu, zvichireva kuti ndiyo mhuri ichazenge ichigara paplot ipapo. Hongu, mune maplots 3, saka ndati emapostori nokuti pane 1 rinonzi raIshmael Chekurongerwa. 2 is called Ncube, ndichanyatsooziva zvangu, ari mupostori zvakare anonamata chitendero chekwaIshmael ichocho. Then pane plot 7 again ndeye mapostori zvakare. Saka tikuti ndere mumwe futi mupostori wechitatu. Zvichireva kuti mimi saSabhuku pamaplots apa munenge muine zita remunhu 1 muridzi weplot nemhuri yake. Ndizvozvo. Mukubuda kwakaita nyaya yakaitika paLily Farm, pakazobuda ipo kuti pane mhuri zhinji dziri kugarapo, kwete vanhu vari kuuya sekushanya kana kuti vauya kuzoshanyira muridzi weplot, asi vanhu vakatosiya misha yavo, vanhu vakatosiya hama dzavo vakugara imomo. Imimi hamuri kuziva here kuti ndo zviri kuitika paLily Farm? Ruzivo ndinaro. Nyaya iripo takatarisana nemapurazi anaya, ndiwo atinoti medium scale, atinoti A2s. Saka maplots ivayo takatarisana neplot ramuri kubvunza nezvaro iwayo ndataura 3 emapostori, vanozotoranawo semhuri vachigara imomo since rinenge riri plot hombe.
Saka ndiwo kugara kwavakaita. Ruzivo irworwo ndanga ndinaro kana kuti ndinaro rwokuti vanogara mhuri dzakawanda asi dzisiri mhuri dzekuti dzeukama but kubatana kwekudai kwechitendero chavanonamata. Vanhu ava zvino vanozopinda here mubhuku renyu imimi kuti muzive kuti nekuti munhu ari kuuya nemhuri yake ka munhu ari kuuya nevana 8 zvimwe ane vakadzi takanzwa kuti ivo vanoita vakadzi vakawanda munhu auya kuzogara ipapo yato imwe mhuri yawedzera. Vanhu ivava vanga vari kupinda mubhuku renyu here kuti zvikanzi pane chaitika kumhuri uku imimi sasabhuku mune muchiziva? Normally kunoku sekutaura kwandaita kuti kuma A2 we account really for the owner of the plot. Ndiye watinonyanyo ta account for because iye anenge achitoziva mhuri dzaanogara nadzo muplot make. Zvino hatizoti here pato neumwe munhu akuitawo kabhuku kake kadiki pasi pebhuku rasabhuku nekuti tapinda mulili famu tichitaura navo kana kuti zvichida pamwe vaitosanganisa nemamwe mapurazi maplots amuri kutaura vakataura kuti ivo vane mhuri dzinokwana kuita 120 kwete vanhu asi mhuri. Saka hatingati here vato kamwe kasabhuku kadiki? Ngatotaura kudaro kuti kanenge kasabhuku kadiki asi semutemo imwe inozotibata pakutungamira kwedu kwemasabhuku senzvimbo dzino dzakasiyana nemacommunal lands. Zvimwe zvacho unozongosiya zvakadaro nokuti dzinenge dziri guided again neMinistry of Lands. Saka pane pamwe patisingazonyanyosvika kuti tikontrole semasabhuku. Zvichireva kuti muri kuti mimi hamuna simba rekubvunza kuti kwewewe ndiwe muridzi weplot ko inge zvinezvi mimi mato gungano rakugara panapa? Kubvunza takabvunza asi kuti vaingoti ihama dzeduwo dziri kushaya pekugara saka tangototi tore tidzichengete tigogara nadzo. Isusu tinoziva ana sabhuku murimi munochengeta kunyangwe nemitemo yedunhu. Zvichida tinonzwa isusu kuti waiti munhu ukakanganisa sabhuku tichienda kunashe unokwanisa kutonzi hauchakwanisa kugara mudunhu rino. Zvino imimi kana musingazivi vanhu vari kugara mudunhu imomo sasabhuku masimba enyu anozooneka sei? Kwete kuti tinenge tisingazivi. Sekutaura kwandaita kuti masabhuku enzvimbo dzino sekuiswa kwadzakaita dzema A2 tine malimits atakapiwa ekuchengetedza mitemo nekuchengetedza zvinozviwanikwa nekudi zvinozosiyana nokuti tino interfere nemararamiro emhuri. Seipapa sekuti ivo vanenge vachigara vachitorana vachiti tiri kuda kushanda pamwe chete. Saka ungamuti munhu hamukwanisi kushanda pamwe chete iye ari muplot rake aine tsamba yeplot iroro. Zvichireva here kuti kuri kuti vatadzirana ikoko pane zvimwe zvokuti vanotogadzirisana imimi sasabhuku musingazivi? Ndinoona sekudaro nokuti dzimwe dzinozouya dziya dzinenge dzatokurawo dzekuti idzi dzakutodawo attention yean outsider. Ivo pakurarama kwavo vanogona kutoita nyaya dzavo vagogadzirisana imomo. Since ava vanhu vandiri kutaura nezvavo vari caged nechinamato chavo saka most mitemo yavo vanotadzirana pachinamato chavo. Pazobuda nyaya yekuti pakavigwa munhu zviri kunze kwemutemo, pana mai mwana wavo akashayika vachibva vazonzwa mushure memwedzi yatopfuura yakati kunzi mwana wenyu akafa, vachibva vazvifambira mwana iyeye akakwanisa kunofukunurwa pafamu iri. Imimi tichivabvunza vakati ivo pakaitika ndufu mupurazi mavo imomo muploti mavo imomo vanouya vachizivisa. Imimi ndufu dzese dziri kuitika palili famu vanouya here vachikuzivisai? Ini ndingati vanouya nokuti ndingacherechedza ndufu dzinokwana kuita 8 to 10 dzandakaudzwa. Ndikaatenda dzimwe dzacho, dzimwe ndakatadza zvangu kuatenda asi ndaudzwa kuti pano paita rufu, vanouya vachitaura. Tichitaura namai vekufirwa nemwana ava vanoti ivo vakambogara mulili famu uye pane nguva yekuti vana vacheche vakafa vakawanda. Imimi makambozviziviswa izvozvo here kana kuti hamuna kuziviswa kuti hamutori naruzivo nazvo kuti maifa vana vachivigwa imi musingazivi? Pari pekuti vana vacheche vaifa vakawanda vakavigwa handina kumbenge ndazviziva. Handina. Mwana wandakaatenda rufu rwake
mukomana anga tingati zvekuma 13 years ndiye mwana andakaatenda ndikanowiga, ndiye andakaudzwa ndikanowigwa. Zvevamwe vana vese handina umwe mwana wandakawiga besides mwana iye we13 years andiri mukomana akashaya. Zvichireva kuti muri kuti mimi saSabhuku hamuna ruzivo rwekuti kune vacheche vakashayika vachivigwa pafamu apa? Ongo handina kumbobvira ndaudzwa, ende haungagoniwo kuenda uchinobvunza kuti ko sei panapa ndikungoudzwa rufu rwavanhu vakuru, sei pasina vadiki vari kufa like hayepi kuti vanhu vafe. So unongoatenda waunenge waudzwa kuti ndo zvaitika. Ameno kana makaona muzvivhitivhiti pasocial media mumapepanhau pachitaurwa kunzi kwaita nyaya kuLily Farm? Ndakaudzwa, ndakanzwa. Kubuda kwaita nyaya iyoyo mungati here pane zvimwe imimi zvekuti makazokatyamadzwa nazvo kuti saka izvi zvaitika ini ndisingazivi? Iyi nyaya ingatondikachamadza imwe chete yokuti panonzi paifa vana every day or 2 days pachifa vana vacheche, nokuti handina kumbobvira ndambonzwa zvinhu zvakadaro. Asi zvimwe zvizhinji zvese zvakaitika izvi handina kukachamadzwa nazvo, nokuti zvinhu zvimwe zvandaitoziva zvaiitika semandufu acho ndoamutsa mumhanhu ngese ndaimaziva, ende ndakaatenda mamwe maburials acho. Tinoziva isusu kuti kunoti hurumende kana takuya kuno kumamisha koti chief vanova mambo kouya imimi madziSabhuku, zvichireva kuti imimi mitemo yehurumende munofanira kunge muchiiziva. Mati imimi zvingakukatyamadzei ndezvekuti zviri kunzi vana vaifa vachivigwa. Amuna here imimi pamakanzwa nyaya yekuti vana vanogariswa paLily Farm vari zera rekuenda kuchikoro havaendi kuchikoro? Ndinozviziva. Hurumende inoti mwana wese ane kodzero yekuenda kuchikoro. Uye kuti vana vari paLily Farm apa havana tsamba dzekuzvarwa nadzo, mabirth certificate. Izvozvo maizviziva? Ndinozviziva. saSabhuku pane here pekuti maikwanisa kunge makapindira kubvunza kuti ko sei vana vezera rekuenda kuchikoro vasingaende kuchikoro, uye sei vana vasina matsamba ekuzvarwa nawo, sezvo tichiziva kuti hurumende inoti mwana wese anofanira kunge aine birth certificate? Ndinotenda. Ndakatoitawo mamoves iwayo, ndikatotora naMP wenzvimbo ino kuenda naye, nokuti ndiwo vanogadzira mutemo, ndichienda naye kuti ndinoti vatsanangure vanhu ava, achinzwawo kuti sei mhuri dzichirarama sekunze kwenyika idzo dziri muno muZimbabwe. Saka inini pandakatora mukuru wenzvimbo ino anotungamira, mukuru weparamendi, anotungamira munhingiri weparamendi MP, ndakatoona sekuti ndatoisa nyaya kana ari iye asinawo kuzoiendesa kumberi, izvi handichaziva, but ndakanotora MP ndikaenda naye. Mushure mokunge ndabvunziridzawo izvozvo nekuzviona nekuonawo zvimwe zvinhu maitiro aya anga asingafambi zvakanaka, ndikanotora MP ndikaenda naye tikaita dare nevanhu vacho vakakurukurawo vachitsanangurawo mararamiro avo, iwo kuti akazozvifambisa sei handizosiya. Hamuna kuzoitawo here yatinoti isusu follow up kuti nhai MP ini ndakakuunzira izvi zvekuti ndinoona kunge zvinokanganisa magariro kuvanhu vari mubhuku mangu, zvakazofamba sei? Hamuna kuzoita follow up? MP vanoti ivo patime yacho vaiti ndichaendesa mberi kweni, I will give you the feedback kana nchinge ndaendesa nyaya kwawaifungidzirawo kana kuti kwawaiziva kuti vanogona kuiendesa kuti zvigadzirisike. Tiri kutaura nyaya yekuti izvi makazvitaura pane nguva yakareba zvakadii, zvichida makore kana mwedzi? Makore, ndingati ngatitaure zva 2021 here 2022, between those 2 years. Saka tikuona isu kuti 2021 maedza 2022 maedza imimi kuti munzwisise kuti ko sei muchigara nevana vasina zvitupa, sei muchigara nevana vasingaende kuchikoro, hapana action yazoitika. Zvobva zvazobuda iko zvino izvi, mungati kudii kuti iko zvino izvi nyaya yazobuda nevanhu vekunze kuti ndo zviri kuitika paLily Farm? Apa ndinenge ndaakuti inini maybe saSabhuku pane pandakareso kana kuti ndakagarira nyaya isingafaniri kunge ichigarirwa, asi inini
to the best of my knowledge ndaifungidzira kuti sinzi ndine munhu womutemo anova mukuru wedunhu ndikanomutora ndikaenda naye akazvionera kwete kumuudza kuti ndozviripo. Ndakaenda naye akanozvionera akatsanangurirwa nevanhu nezvikonzero zvavo zvavanoti havatore mabhethi havaendesi vana kuchikoro. Akatsanangurirwa iye anga ane first hand information yokuti aikwanisa kuti afambise nyaya ifambe zvakanaka. Sasabhuku tinoziva kuti ndimuziso ramambo. Izvozvizvi makazvikwidzawo here kuna mambo kuti munoziva mubhuku mangu pane rimwe plot kana kuti pane mamwe maplots evanhu vechitendero ichi ndo mararamiro avo? Mambo wangu anozviziva. Makakwidza nyaya kuti ndine vanhu vanorarama muraramiro uyu vari munzvimbo mavo. Imwe nyaya iri kushungurudza vanhu ndeyekuti iko zvino izvi kunyangwe zvisati zvanyatsonzi bvu pachena asi pari kunzi papurazi apa vanorodza vana vadiki kunzi mwana musikana akangoti samuke samuke akawana ada kumuwana anobva awanikwa. Imimi zvakambosvikawo munzeve dzenyu here? Ini nekutaurika kwadzinenge dzichiita nyaya ndakaendapo zveshuwa ndichinoda kuti ndiongorore kuti zviri kumbofamba sei. Inini mhinduro yavakandipa vaiti ivo vana vanenge vati vadanana, handiti vanogona kuti vadanana pane pamwe pokuti hamuna zvamunokwanisa kuita vana, munozongosiya kuti kana vachinge vati vadanana vana vabvazera, iwo sekutaura kwavashandisa wedro kuti wabvezera, tinenge tauti unoisisu kuti mwana abvezera, vanogona kunge vachiroorana. Ndikati ko imimi vanhu vakuru vacho imimi munonzi munotora futi vana vadiki, vakati aiwa isusu vanhu vakuru hatitore vana vadiki. Saka sevanhuwo kuti unenge unisina ruzivo rwokuti utarise kuti munhu uyu kana kuti uzive kuti vanhu ava vari kugarisana zvakamira sei, pamwe pacho hauzoziva hako zvakaitika. Asi ndakaenda ndichinotsvagiridza nyaya idzodzo, vakati isusu tinotarisa vana kuti mwana abve zera, kana achinge aona shamwari yake tinongoti ngavagarisane. Hamuna here imi kuda kuzozviongorora? Nekuti mimi mukandisvikira muchiti imimi ndanzwa kuti makaba huku yepanext door mukaibika, ndinorambazve. Asi imimi zvichida semuridzi webhuku mune maitiro amaikwanisa kunge makaita kuti mukwanise kubata chokwadi kuti zvandaudzwa izvi sezvinhu vazhinji vanoti hanzi hapana hutsi pasina moto. Sezvinhu zvambotaurika zvichidai chokwadi zvichidai nhema, hamuna here imimi pekuti makaedzawo kuferefeta kuti muzive chokwadi? Chitendero ichocho kana usina link yokuti une munhu waunowirirana naye kana kuziva mukati imomo, hauna information dzaunowana dzinobuda kunze. Wane maspokesperson okuti chaunotaura unongotaura nemunhu iyende ndiye anokupa nyaya dzacho. Takambonzwawo vamwe vachiti madzimai emo haabude ipapo, vanongogariswa imomo, varume ndo vanowanzotobuda panze vachiita zvavanenge vachiita. Imimi muchiona magariro avari kuita, mungati here ichokwadi ichocho chokuti madzimai anonamata chitendero ichi chokwadi hativaoni? Zvakafanana iko zvinezvi pamwe maisangana nekumashops, kana kuti munosangana nekuchigayo, kana kuti munosangana nekumwe, madzimai epafamu iri maimboonana nawo here? Madzimai epafamu iri ini kuda pamwe apa inyaya yekuti pamwe ndiri sabhuku, vanouya vachitenga zvana muriwo, toita zvegadheni, vanotenga muriwo, vanotenga madomasi, vanouya panapa vachitenga. But nomari handisati ndanyanyosangana nawo murodhi zvokuti unongosangana nawo vachifamba, asi kuuya panapa vachitenga zvavanotenga vachidzokera, vanouya ndinovaona vachiuya vachitenga. Takasvika paploti iri tikaona zvimwe zvezvinhu zvavanoita uye vachitanodzidzisa vana. Ndezvipi mimi zvamungati sasabhuku munoti zvavari kuita izvi ndakaona chiri chinhu chakanaka? Vanhu ivavo mararamiro avo, ini semunhu mutungamiri wavo ndichienda ndichifamba navo, vanoita mabhizinesi akasiyana siyana. Vane marori anongotakurawo zvinhu, vanoita zvefishi, vanototi kurima hove, vanoita furniture, vanoveza vachiendesa kumashops avo munana Nyabhira mutauni. Vamwe vanoita zvekuhodha zvakafanana nezvemaminda izvi vachitengesa, like mukasvika paWestgate
munoona pane manwiwa patauda kupinda paraundabout, ndiwo vanhu vacho. Saka vanoita mibato yakasiyana siyana, vanowelda zvemahwindo nechichi, wachingorarama wakadaro muguta mavo imomo. Zvichireva kuti muri kuti imimi munotoona zvinhu zvavari kuita ipapo paine zvakanaka, zvichida pamwe zvisiri kuburitswa kunyika nekuti vanhu vakungoburitsa zvavari kuona kunge zvakashata. Inini sekumaonera angu ndinotoona kuti panoitwa zvakanaka, nokuti kana fenicha yacho inini ndinotoiyemurawo kuti dai ndaitawo mumba mangu yavanogadzira ipapo. Vamwe vakabva vataura kuti imwe yavari kuita inonzi child labor, nekuti zvimwe zvavari kuita izvi vanobva vaita nevana. Child labor handirambi kana taakutarisa mutemo yenyika, asi ivo ndichivabvunza kana kutaura navo vanenge vachitoti vari kudzidzisa vana wavo avanoti ma-lifetime jobs, kuti pavanokura mwana anenge already equipped kuti akwanise kuzviraramira. Mungati here imimi saSabhuku mune masimba pamusoro pemafarms anogara mapostori aya, nekuti mumashure mumati kana usina munhu waunowirirana imomo hauna chaunokwanisa kuziva, asi mimi muri Sabhuku. Inini ndinokwanisa kuwana information dzandinoda imomo. Munokwanisa kuwana information dzamunoda ndokunge musina kupiwa spokesperson, nekuti mumashure mumataura kuti mimi kana vanowanzokupa spokesperson kuti ataure newe munokwanisa. Zvinoziva kuti maSabhuku mune mapurisa. Pane here pekuti munokwanisa kutuma mapurisa enyu kunoongorora magariro ari kuita vanavo? Nzvimbo yatiri kutaura nezvayo unotuma, asi zvinoitika ndezvekuti inoita sekunge a protected area. Ivo vanoprotecta ma-interest avo by avoiding ma-strangers munzvimbo yacho iyo. Saka zvinoreva here kuti mungati imimi pamwe pacho masimba enyu anotapudzwa kana maakusvika kwavari? Inini zvangu semaonero angu handinganyatsoti masimba angu anotapudzwa, because ndine access. Kana ndikada kuti nhasi ndiende nemi ndinopinda imomo ndinopinda nemi, but kune vamwe vanhu pari limited zvokuti unogona kana kutonzi munoma hamupindwi kana kuti hamuri kudei, waendawo pamwe vanowelda but havagone kana kutoweldera munhu wemunyika kuti wamuweldere ipapo. Vanogona kutoti kana kuti chinhu chako chinoweldwa wozochipiwa uri kunze kwefamu. Inini pandaa ndiri kurevera ndepaya patambotaura kuti pane runyerekupe rwamainzwa imimi kuti mukwanise kunyatsobata chokwadi. Ndopamataura paye kuti mararamiro avo vanozokupai maspokesperson ekutaura nemi. Saka ndopandaa kutaura kuti kuri kuti imimi muri kuda kuongorora maikwanisa here kunge makatuma mapurisa enyu kuti munyatsobata chokwadi, kunge yatataura nyaya yekuti vana vadiki vari kurodzwa. Inini ndaiti kutoti zvitonyatsoita ndini ndaitopinda ndega ndichinyatsoti ndione mapurisa. Access yacho yekuti wawane information is a bit difficult kana takatarisana nevanhu ivavo, asi kuti kwandiri vanova submissive since vachiziva kuti ndini mukuru wavo. Kuri kuti mune chaitika muLily Farm, mune chaitika, imimi munowana simba here rekuziva kuti chii chaitika sezvo mava kugara dzimwe muri dzisiri mubhuku menyu? Tingati chaitika chakafanana nei? Munganyatsondi pane aba, pane kana munhu aipara mhosva ari muLily Farm zvichida abuda kana mune mamwe mafarms apara mhosva yaapara iyoyo, munokwanisa here kuziva vanhu ivo vasiri mubhuku menyu? Alright, kuti in the event yokuti vanhu vanogara muLily Farm imomo vapara mhosva dzavapara, ndo pandataura paye kuti senzvimbo ino iyi ndeyema A2s, tinoita account for the owner of the plot, because iye anofanirwa kutoziva vanhu vari kugara muplot make neunhu hwavo. Zvichireva kuti senge ipapa nyaya iri kunzi pane vari kutora vana vadiki vachivaita madzimai, imimi maakutoenda kunobvunza muridzi weplot. Izvozvo ndo zvatinenge taakuti tinogona kutsvagiridzawo tichishandisawo kana kungoti vanhu vacho vanonetsa, nokuti zvizhinji zvatinoita panyika nditi tingati kana tichiti panyika ndoda kuedza kutaura kuti pamitemo yenyika kana kuti pakurarama kwechivanhu zvizhinji ivo havaiti, nokuti havaite zveutano, havaite zvekuchikoro,
hawaite zvekuzvipatara. Saka kuti uwane information dzakanyanya maringe nekurarama kwavo kunoti netsei, nokuti ivo vanongoti zvavo zvakatovakwanira nekunamata kwavo, zvirwere zvavo vanongorapana nekunamatirana. Saka information dziri limited kubuda kwadzo, asi unogona kudzitsvagiridza semutungamiri kusvika wazoona kuti chii chiri kuitika apa nepapa nepapa. Zvese zvokuti vana havana mabhetse, havana kuenda kuchikoro, zvese takatosvikawo tikazviongorora. Saka ndakazokwanisa kunotora MP sekutaura kwandaita kuti auye aonewo since wariwo wanesa mutemo munyika. Pandaa ndiri kutaurira panhau yekuti kuri kuti munhu apara zvaapara, isu tinoziva kuti munhu wese ane chitupa. Mafingerprints ako anozivikanwa nekuti wakatorwa chitupa. Saka kunyange ukanoba ukasiya wakabata pahwindo unozivikanwa kunzi ndimai musha ava vasvika panapa vakabata. Vanhu vari mukati umu vari kunzi havana zvitupa. Vane zvitupa, varume vacho vane zvitupa. Ndisingazive kuti ini ndaivabvunza wani kuti vanoshandisa mafoni, imi munoti vana havaendi kuchikoro. Nokuti ndogara navo ndinawo ndichida kuziva kuti imimi munoshandisa mafoni, munoverenga, vanonyora zvitupa vanazvo, because mabhuku tinotonyora zvitupa izvozvo vanazvo zvitupa. Saka ndichiti imimi izvozvizvi makazvidzidza sei imimi muchiti vana havaendi kuchikoro? Vakati aiwa, tinokwanisa kunge vamwe wakatora zvitupa wasati wapinda chitendero. Zvitupa vanazvo, especially wageneration yechikuru, zvitupa inazvo. Vakatotiratidzawo kunyange nemadrivers license nekuti vanotodrivewo motikari, asi vana vavo ndo vavanoti havakwanisi kunge vachivatoresa mabhebhe. Zvichida pamwe wangori nekamendariti kekuti kana akura waakuzoona kukosha kwazvo anogona kuzozvifambira ega. Nokuti ndakashama kuti ivo vanazvo zvitupa. Mafoni vanoopareta mafoni, kunyora vanonyora. Kuvana vakati ayo Mwari akatiti isusu chikoro kunodzidzwa zvinhu zvisina kunaka, zvisingazoraramisi mhuri dzedu zvakanaka. Mungatitauriro here imi kuti kubuda kwenyaya yamadzibaba Ishmael, kusungwa kwavo nevamwe vavanonamata navo iko zvinezvi vari mutorongo, kunyange vamwe vavo vakapiwa bail, kwakusiyai muri papi saSabhuku? Inini ndimi maita vekutanga kuuya kuti muzoda kunyatsozivawo nekurarama kwemhuri idzodzo zviri outside information dzamaiwana. Inini ndinoti hongu sezvinhu zvinenge zvichiitika mumusha, mibvunzo mikuru inenge ichibvunza kuti ko ikoko hakuna sabhuku here? Ko ikoko nokuti pazvinotaurika zvimwe zvacho zvinotaurika zviri exaggerated zvokuti zvinenge zvichida kunzi zvibudise pari kuda donzvo remunhu. Asi inini ndinoti kusungwa kwaitwa vana baba Ishmael zvichida it's a stage yokuti tizokwanisawo kuwana zvimwe zvinhu zvichatisunungurei mhuri dzacho kana pane kusungikana kwadzanga dzakaita pakurarama kwadzanga dzakaita. Nokuti munoziva kuti chitendero, munhu anogona kutenda chitendero chake zvokusatoona kuti zvatiri kuita handizvo. Saka izvi ndinoti inini zvichida zvichatibudisirawo zvimwe zvinhu zvatinogona kunge taakutorerukirwawo nyange isusu pakutungamira kwatinoita. Vanhu vechitendero vanotera madzibaba Ishmael takanzwa, uye vamwe vanototestifai kuti vanoenda kunooneka kuna baba namai kuti baba hamusirisiri baba vangu, mai hamusisiri mai, nekuti inini ndaakunamata uku. Imi muchizvinzwa izvozvo kuti vanhu vari kuuya vechechi vari kutosiya vaoneka kuhama dzavo voti hamusisiri hama dzangu dzaava vandonamata navo. Imimi sevachengetedzi vetsika dzedu, Sabhuku, chifi, muri vachengeti vetsika, makazviona zviri zvinhu zvakaita sei kuti mwana wawakabereka, mwana wawakariritira ukaitira zvose, akura ouya woti handisisina ukama nemi? Maita basa. Ndakaendako nenyaya idzodzi kunyanya dzemarufu idzi, dzokuti unoviga munhu hama dzake pasina. Ini ndikapokana nazvo ndikati kunyangwe waakunamata asi ukama hunogara huripo. Zvechokwadi kumashure uku waingoviga, waitonyepa sometimes kuti hama dzacho tadzifonera dzaapa dzati wakudi, saka rega tifanoviga, toviga munhu hama pasina. But ndakazozvionawo mashure kuti izvi zvinogona kutipa matambudziko akawanda. Hama kunyangwe ichinzi yaakunamata, kana hama dzake
hadzitombotadzi kuva consent nekuti hama yedu yafa. Asiwo zveshuwa marufu akapedzisira, tine mudzimai andakanowiga akaita 5 days arumba achimirira hama dzacho kuti dzibve kuBulawayo, nokuti ndanga ndaona kuti tirambe tichiita preside over maburials ekuti hama dzacho dzinenge dzisipo, mangwana ozonzwa hama dzaakuuya dzichiti tine hama yedu yakawigwa zvatisingazivi, hazvibudi. Saka mudzimai iyeyo ndofunga akaita 5 days arumba vachimirira hama dzacho. Chinokonzera kuti munhu azoita 5 days ari mumba chii? Nokuti isu tinoziva kuti mushure memazuva munhu afa kauyo, zvichida pano mweya unenge waakubuda nekuti hatingachengeti munhu afa. Sei vasingaendese vanhu kumochari? Ivo vanoti havaiti zvezvipatara. Chitendero chavo chinoti hachiiti zvechipatara. Ende isisu tinoziva kuti Zimbabwe ine mutemo we-freedom of worship. Saka ndisingazive kumusoro ikoko kana mutemo iri kufanirwa kuti ichinjwe kumusoro, kuti inenge yaakutonga manamatiro nekudii mitemo yekuiswa mumachechi kuti munofanirwa kunamata so, pamunoti mitemo yenyu ngaiperera apa ichizodai, ndinoona songe zvinogona kuzobatsira. But due to the fact yekuti Zimbabwe inonzi is a freedom, ine freedom of worship, isisuwo tine patinobatwawo kuti tinobatwawo kuti tisazonyanyopinda kuongorora zvitendero zvewanhostere kana kuvamanikidzira kuti vaiti zvatinenge tichifungidzira kuti ndo, kana kuti zvatinoziva kuti ndo zvinofanirwa kuiti, ivo vachitaura kuti chitendero chedu chinoti. Isu tinoziva kuti panofa munhu kuchipatara vanotsvaga kuti aurayiwa nei. Chokwadi. Zvino ndufu dzese imimi dzamaienda mumapurazi umu, vaiziva here kuti munhu wacho afa nei? Inini pandichitanga kuenda ikoko, munhu wandakatanga kuenda ndakatanga kuudzwa nemapostori munhu wemudzimai. Inini wakanditi afira kuchipatara, wachiti afa nenhumbu. Zvokuti tichibvawo kuno isisu tichienda ikoko, ndakatoenda namai, vaitofona vachiti vanhu vacho vatovapa mapinga. Saka isisu hospital yedu iBhangeti. Saka ndakatofunga kuti zveshuwa vari kubvawo kuchipatara zvechokwadi. Tichisvikawo takasvika bhodhi yapo pamba, tikanowiga munhu tichingoti abva kuchipatara. But later ndakazozviona sekutaura kwamaita kuti unofanirwa kuzotiwo semunhu wenzvimbo uchiona kuti mafambiro ari kuita zvino kuti havaendi kuchipatara. Saka ipapo vaitondinyeperera either pamwe anga atofirawo kumwe kwanga kana kuti anga akatofira kumba ikoko. Saka ivo vanoti havaiti zvechipatara. Ndo pandataura paya kuti mitemo yedu otherwise ndio ingatodawo kuti ibate kana kusvika kuzvitendero kuti no, kunyangwe zvichidai tinomanikidzira kuti zvidai. Tinoona isusu kuti mubhuku menyu muno ipo paLily Farm apa pafukunurwa vanhu vaviri. Imi sabhuku zvinokubatai sei? Tinoziva kuti munhu kana arara ngaachirara azorora. Asi mumakore apfuurayo pana profesa vakafukunurwa. Masvondo apfuura maviri aya pane umwe mudzimai akaya kuzofukunurwa. Kuti vanhu vachinoongorora kuti afa nei, imi zvinokubatai sei sabhuku? Uye tiri ipapo hatizivi kuti makazonzwa here imimi chikonzero chiri kunzi chakauraya profesa? Ini handina kuzonzwa chikonzero kuti profesa wakafa nei, kunze kwekungonzwawo musocial media nekukurukurwa kwazvo. Asi ini handina kunzwa kuti profesa wakazofa nei, handinawo akazondipa feedback iyoyo. Uyezve kuchizvinzwa zvinhu kuti uzozvibatanidza, unombonzwa kuti azonzi afa akadai, zvafa zvidai, kuti uzobatanidza chokwadi chaicho zvinotinetsei. Asi inini semunhu wemunzvimbo zvinobata zvechokwadi kuti iwe unenge wakapreside over a burial uchiti zvinhu zvese zviri perfect, wozoona zvaakuuya zvichizosvika pakuti zvinonzi handizvo maitiro azvaita zvaitwa nekusiriko. Nokuti ini kunyangwe ndichisvikako ndinobvunza mapurisa aziviswa here, vanoti hongu tazivisa. Tisingazozivi zvangu kuti kune magwari here anobva kumapurisa anoratidza kuti taziviswa kuti zvechokwadi vanhu havauya. Because kana mapurisa handisati ndamboona vachibvunzwawo kuti sabhuku wanga waripo here kana kuti sabhuku waripo here parufu. The same isisu tinosvika ini ndobvunza kuti mapurisa aziviswa here, bonde ichiziva kuti rufu rwese runofanirwa kunge ruri registered, kuti mapurisa vazive kuti munhu afa here watendera kuti zvaitika kuti munhu afa munzvimbo. Saka vaingotiti mapurisa tinoenda, inini ndo preside over my burial.
iko zvinezvi mataura kuti pane pamwe pamakazoona kuti pamwe pacho vanenge vachireva nhema. Pane here matanho anokwanisa kutorwa kuti paipaye makati asi imimi makanga musingatauri chokwadi? Ivo ndakataura navo vakati ivo vaiprotecta zvavo chitendero chavo, isisu chokwadi chedu ndechekuti hatiendi kuchipatara. Havanei nekuzotsvagiridza kuti munhu afa nei? Kwavari ivo vanotongoti rufu muravo waMwari. Ndofunga ndo bhilifi inenge ingori kuzvitendero zvakawanda. Vanenge vaitoti munhu kana afa nenguva. Asi tinotoona kuti dzimwe ndufu idzi hadzisi dzenguva, tisingazivi tongoti rufu ndorwaMwari, but pane dzimwe ndufu senge yemwana andiri kutaura iye musikana akafa aine nhumbu achinzi afa achisununguka. Yakandibata. Aive ne13 years. Ndichaziva kuti aiva ne13 years here. Mumashure manga mati pane umwe mwana we13. Asi pane zveumwe wamakanzwa kuti akafa aine pamiri. Pane mumwe mudzimai futi akafa aine pamiri. Kozoita uyu akafukunurwa uyu handina kunyatsoziva kuti akafa nei because handina kuatenda burial rake, asi ndakaudzwa kuti tashayikirwa nemudzimai afa after a short illness. Ndo zvandakaudzwa. Vanongoti after a short illness. Iye akanzi short illness. Mukukurukura kwataita nhasi taona kuti mimi mataura kuti munhu wamunenge muri concerned naye kazhinji munhu ari mubhuku menyu muridzi weplot, asi paLily Farm apa pazove nemhuri dzimwe dzakawandisisa, uye kuti kupinda mukati mavo kuti uziye chokwadi chese zvinotinetsei. Mungati here imimi sasabhuku munoda rubatsiro nemagariro ari kuitwa paploti iyi kunyanya nekuda kwezvinhu zvazobuda izvi? Tingati senyaya dzapinda handiti mukugadziriswa kwadzakuita, taakutongokumbira kuti zvese zvibva zvatogadziriswa, nokuti even kana tichipiwa minda inoi tinopiwa yokuti tinorima handiti, but tikatarisa seipapo paLily Farm paakuita sekuti pato paguta location. Saka ivo uchivabvunza vanenge vachiti tiri kubatsira hama dzedu dzinenge dzisina pekugara, saka dzinongouyawo dzichigara. Kurima vanorima wakaita zvekuita sokunge zundi, vanorima chikafu chavo pamwe chete kana wakohwa wozogowana. Saka panenge paakuda kuti nemamiriro aita zvinhu, kana kuri kuti kurarama kwevanhu ivo nokugara kwawakaita vakawanda kuriko kuri kukonzera maproblems, kana kuti waite tsika dzavari kuita, panenge pautoda kuti pagadziriswe nevemutemo. Mafungiro enyu pangagadziriswe sei? Ivoyo havaonai vanhu vari kugara vakawanda, zvimwe zvavari kuita nemiwo sasabhuku hamusi kunyatsozvinzwisisa, munoona kunge chii chingaitwa? Inini ndinenge ndaakuti utungamiri hunogona huine masimba ekutaura nekuseta mitemo yenyika ngavachiuya varonge kuti vanhu ava mukurarama kwavo vachiraramawo zvinoenderana netsika, kunyange vaine chitendero chavo vachirarama zvichienderana netsika dzokuti kunyange munhu akanga apoya kudai hatichashandisi chechi kuti titi anoti mutemo wechechi iye achitoparara mhosva oshandisa chechi, since tinenge taakutora kuti Zimbabwe ine freedom of worship. Saka ngatiti ngavaiswe mulaini rokuti ichi nechichi hazviitwe, zvisiyaniswe kuti kutadza kwekuti munhu ari kuchechi nekutadza kwekuti munhu ari kutotadza achitocreata problem munyika zviitwe alaini. Tinoona sasabhuku ndikadyirwa munda wangu ndototi rega ndiende kwasabhuku. Maplots akatenderedza vanhu vanogara maplots akatenderedza mapostori aya, pane here vamwe vakambokwirirawo vanhu vavo kuti pane vandikanganisira? Yes, vakamboita dispute pakugarisana kwavo muplot muliri imomo na vanonzi Comrade Mutengwende, that's the plot, ane plot rake weimomo, maplots avo akaganurana. Vakambonetsana vanhu ivo zvechokwadi, nyaya dzikatsviriridza wokuenda kumapurisa dzikauyawo kumasabhu, but kazhinji dzikaenda kumakoti. Saka kazhinji tinoti nyaya yaenda kukoti yatodarika dare rasabhuku. Asi ndo vanhu vakanetsana chete nevanhu ivavo, but kunze kwevamwe vanhu vemunharaunda vatingati vemunyika, kana tichive munyika tikutraya kudifferentiate avo mapostori, kuclassifya mapostori nevanhu vanonamatawo zvimwe zvitendero. Handitika hapana atauya achiti ndaita problem nevanhu ivavo.
handisati ndambomuona kunze kweivawo kunetsana kwawakaita vachirwira maboundaries emuganhu yemaplots avo. Nyaya yacho yakanga iri pamusoro pemaboundary. Yes, it was a boundary yemaplots avo kuti uyu anoperera papi achisvika papi, ende ndofunga aikonjakta pacombon, saka wanga wasinganyatsoziva kuti uyu anoperera papi achisvika papi. Vachitanga kuuya kunoku muridzi weplot Ishmael Chokurongerwa, mune here nhoroondo yake yamaiziva kana kuti makangoonawo apa plot yake? Maizviziva here kuti pane pavakatomboenda mumaoko emutemo mushure mekunge varova mapurisa? Hongu, ndaizviziva. Hamuna kutya here kuti munhu anorova mapurisa akuya kuzogara kwandiri? Takatombodaro, taizviziva kuti vanhu ava vakaita violence dzavo dzavakaita kuna naGlenview, ende vachiuya apa takatoti mapostora aye kurova vanhu aya achinzi auya apa. Zvechokwadi pakatomboda waifamba netsvimbo mafirst days iwayo vanga vasingasiye tsvimbo dzavo, tikatoti vanhu veviolence vaivadi vauya, asi nekufamba kwenguva takazoita tichijairana mukufambidzana nekudidi nemitemo kusvika vataakuziva mararamiro avo nekuziva kuti kubva iko zvino mazuva ano havachafambi netsvimbo, asi taizviziva. Plus iye Ishmael kwakatanga kutouya mamwe mapostori, iye akatozouyawo mushure mekunge abuda akatozouya. Takaona isusu kubuda kwaita nyaya iyi, kune vamwe vaive vachiti isusu takabirwa vana kuti vana baba vaienda unosvikotora vana kubva kuna namai vanenge varamba chinamato ichi. Uye vazhinji vaiti tinouya chitaura kumapurisa. Pane here zvakambopinda munzeve dzenyu pamusoro pezvozvo kuti pane vanhu vaitsvaga vana vavo uye kuti mukati umo havasi kukwanisa kupinda? Hapana here vamwe vakamboda kupoterawo kwamuri imimi nekuda kwekuti vaida kupinda mukati meLily Farm? Kwandiri hako hakuna akambouya achiti taikumbirawo kupinda muliri tine dambudziko rataita, hakuna. Nyaya zhinji ndaakutodzinzwawo kuburikidza nekusungwa kwaita Ishmael kubva pakafukurunwa profesa, ndo patanga kutonzwawo nyaya dzakawanda dzaakutaurika. Dzimwe dzacho dzinotaurikawo zvinotaurwa kunenge kuri kunyepo, zvinokuti pane zvimwe zvandinozivawo sekurarama kwevanhu iwawo zvinenge zvaakutaurikawo, nezvimwewo zvandinotenderana kuti ayo apo ichokwadi apa kunyepo. But hatina mhuri yakambouyawo pane chipotero kuti toda kupinda umu tazoita problem yakadai, handina mhuri yakambouya. Taakukombera, mungati here imimi pane pamuchaenda kunoudza She kuti munhu ari mubhuku rangu maita dambudziko rakadai, kana kuti zvichida makatoenda kare, kana kuti Ishe vakanzwawo here vakakubvunzewo kuti vanhu vari mubhuku rako tanzwawo zvakadai izvi? Ishe vaakutozviziva kuti kwakaita matambudziko akadai, ndakavaudza. Saka inyaya yavari kuti since dzaanyaya dzamukati memapurisa, regai tione kuti mapurisa vanozosvika papi. Ivowo kana vachazoitawo dare ravo ravachazodawo kuita zvekumapurisa zvapera, ipapo handizoziva zvangu, asi vaakuzviziva kuti ndo zviri kuitika munzvimbo mavo. Mungati here pakati pekugara kwavo ikokuko pane zvimwe zvinhu zvemungati izvi makuna kunge iyoyo yekuti mwana anouya oramba mubereki? Ndingati munongoziva kuti munhu unogona kupindwa nechinamato. Ndinozviona even kune mamwe kana mapendacostal churches kuti munhu akapindwa nechinamato anoita kunge akupenga sometimes. Saka sometimes unosvika paunoongorora kuti munhu hengu ungamushora kana kuti kudii, asi chitendero chinenge chapinda mumusoro make. Zvechokwadi zvimwe zvacho unotonyatsozviona kuti izvi zvaakuma extremes. Saka ndozitora kuti inini since ndiri kunze kwazvo handinyatsozvinzwisa, but munhu ari mukati mazvo anogona kunge zvichitomuitira. Isu tisu tinozobatikana nazvo nekuti tinenge tiri kunze kwazvo, but iye pamwe mukati make, nokuti unenge uchingowaona paunosangana navo vanenge vachingofara, ukapinda imomo vanenge vachingofara vachiita zvinhu zvavo. Saka kuti uzoona kuti munhu ari kurwadziwa, pamwe vari mudzimba madzimai vasingabudiwo vachiuya kumatare kwatinenge tiri varume, ndo vanenge vachirwadziwa zvavo. But varume vacho unongoona vachifara, ende unovaona vachingosangana navo vachifamba. Dai kuri kuti anenge akabatikana, handione anenge achigara kumba kwake, handione achitadza kungobuda nemhuri yake achienda.
Ko zvinonzi murume anokwanisa kuita madzimai aanoda aanokwanisa kunga achida uye kuti imba yavo yemukati inenge iri imwe chete. Zvakambosvika munzeve dzenyu? Iyoyo makuhwa iwayo akasvikawo mandiri ekuti vanonzi vanoita bedroom 1 vachirarama kunyange vari madzimai mairi matatu. Makuhwa iwayo akasvikawo kwandiri, asi handina murume wandati nditori munzira wekuti ndigozotsvagiridza varume wacho ndinyatso wabvunza kuti imimi munombozvifambisa sei, zvandinonzwa izvi zvinombofamba sei. Ndikabvunzawo watatu ndonzwa mhinduro dzavoti dzakaita sei, asi zvechokwadi izvozvo ndakazvinzwa. Uyezve ndichibvunza nenyaya yemadzimai vanotaura kuti anenge achikwanisa kuti anogona kuchengeta madzimai 2 matatu anoita, asi varimowo vane madzimai 1 zvekuti kuri kuti ichokwadi chabuda chiri chokwadi anenge atoriwo makuna here mudunhu renyu kuti inini ndichitoona kunenge kuri kutoshungurudza munhu kana ada kuti aite madzimai matatu. Ndinenge ndakutodawo kuti titoitawo mutemo wokuti bhetawo wake dzimba dzakawanda mudzimai wega ave nerumu yake because kushungurudza munhu. Mazvita enyu Sabhuku, mashoko enyu amungade kutaura. Tiri kuziva kuti chirongwa chino chiri kuonekwa neZimbabwe yese, vemutemo, vemachechi, vanotungamirirawo machechi, zvichida kunyange ivo vari kupinda muchechi umu vakateerera. Zvamungade kutaura? Ini zvangu chandingada kutaura ndechekuti chekutanga, sekutanga kwakaita nyaya idzodzi, imi ndimi maite vekutangawo muchiuya pano kuti muzoda kunzwa chokwadi kuti zvakamira sei. Zvichida pamwe manzwawo nekubvunza mubvunzo wekuti ko maSabhuku ikoko vanenge vachiti kudii. Ndaifungidzira kuti panenge pachiitwa nyaya dzacho dzese dzinge dzinoti recognizewo kuti pamwe pacho pane zvandinotozodzidzawo mukati mekunge nyaya idzodzo dzichiitwa, pamwe zvandinenge ndisingaoni zvandaitozokwanisawo kuaccessa kuburikidza nekuwa kopi wemutemo waripo. Ndobva ndazivawo kuti apa nepapa panenge pachifamba pakadai. Inini ndinongoda kuti nditende kuuya kwamaita nekundipa mukana wekuti ndigonewo kutaura nezvemhuri idzo dzemararamiro adzowo pamberi penyika yedu yeZimbabwe, ndichikumbira kuti vemutemo kana zvichibvira yes nyika yedu ine freedom of worship, asi ngakuiswawo mutemo inogaidhawo zvimwe zvitendero zvacho kuti mitemo yavo isazonyatsoita overbound yokuti inenge yakuzokanganisawo kurarama kwevamwe vanhu. Nokuti inini kana ndirini ndatanga chechi, zvandinoda zvinondiitira, but kune mwana achakura achipinda zvinogona kusamuitira nokuti akupinda achingorarama muenvironment inenge isiriyo, iri unsuitable kwaari, but because anogona kushaya kuziva kuti hadzisi kodzero kuti ndiringe nichirarama zvakadai. Tataura zvakare namai Sabhuku, avo vanova zvakare health worker munzvimbo inoyi yeNyabhira vachishanda zvakare nevanhu vanogara muLily Farm. Vativo vamwe vese ava vanogamuchira pavanenge vachienda vachipinda mukati mavari, asi mapostori vanogara muLily Farm zvinonetsa nekuti havadi kuti vana vadonhedzerwe, uye vati zvinovashungurudza zvikuru kuti nhamba yavanozonzwa kunzi vanofa madzimai anenge akazvitakura. Vataura kuti zvakakosha sekurunyero kuperwa vanonzwawo kuti mufamu umu vana vanoitiswa pamiri vachiri vadiki, izvo zvinoita kuti utano hwavo huve panjodzi nekuti chibereko chinenge chisati chasimba. Vataura vachikumbira hurumende kuti dai yabatsira kuti vanhu vanonamata chinamato ichi vagamuchire vanouya vachiita zveutano. Inini ndinonzi Alice Chapungu, kuno ndiri village health worker weLily Farm. Munova murimo mune nyaya dziri kuitika dziri kungotaurika mazuva ano dzamadzibaba Ishmael. Zvino tinoziva kuti mavillage health workers ndimi munofamba muchiona hutano hwevana, hwemadzimai, mozonobatawo kunana baba. MuLily Farm basa renyu zvinofamba sei, sezvo takanzwa kuti imomo vanoti havadi zvechipatara? MuLily Farm umu ini ndinofamba vandinonyanya kutoshanda nawo ndemamwe maplots akatenderedzwa imomo madzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael kana nditori nezvandinge ndichida, sekuti inini ndiri health worker ndichishandira ndiri under Nyabhira clinic, saka vane nguva dzavanokwanisa kutipamo mosquito net. Ndinototaura kuti kune variko mapostori ari kweduwo, asi ndinotarisira kuti dai vava nawo mamosquito net sevanhu vari munzvimbo medu.
manesi vanotipa zvechokwadi mamosquito net. Asi panyaya imwe inozonetsa yekuti pamwe pacho vanozombenge manesi akuti ko ivo vanoda mamosquito net sei wasingadi kuti imimi munge muchiita kuti vaite zveutano. Saka tinozongoti sevanhu manesi anozongoti asi vanhu vari munzvimbo vaendesei, asi vanenge vachikurudzira kuti munofanira kutaura navo kana kutoita zviya zvekutoti kuti mukwanise kunge muchikomuniketa navo, pfekaiwo hembe dzewaiti idzodzo mopindawo munzvimbo imomo motaura nawo kuti vakunzwisei kuti utano hwakakosherei. Saka nokudaro ndinomboedza, asi unoona sokuti ivo vacho vanoti vanhu havadi vanhu vemunyika, kana vatichiti vanhu vemunyika vanhu vanenge vakapfeka ngati kumapfekere ndakaita aya. Uye kutoti ndipindemo munotoda kunge vatobhuka kana kuti zviya zvekutoti pamwe ini ndinotomboita advantage yekuti nditaure nevari kumusoro kuti pane mosquito net, ndinotoita advantage nababa vanoziva zveimomo. Saka vanondirayirawo kune vanhu vanoziva kuti ndikasvikirawo kuna madzibaba akati ndokuti vatambire zvetinenge tichishuvira kuti dai vaitawo saizvozvo. Saka asi zvezvimwe zvinhu saipapa pakambenge pachidonhedzerwa vana, manesi akauya tikatenderera. Pane imwe nguva zveyo vakatombonzi nemanesi ko imi hamudonheredzese vana, vanoti isu ndochitendero chedu. Saka mauyawo kudai ndiri kutombotiwo sekutiwo kuhurumende kumusoro vatibatsirewo ipapapo kuti panhau yekuti vana vadonhedzerwewo, vangogamuchirawo zveutano nokuti zvinokoshera upenyu hwevana. Kudonheredzesa vana ikoko, vana madzimai kana akazvitakura havaendi kumasikero, vanongobatsirana musherini mavo imomo. Saka zvamunongoziva imi kuti kana mudzimai akazvitakura anofanira kuongororwa, achitariswa pamwedzi. Kazhinji vanotonyanya kutokurudzira kuti mudzimai achisvika pa3 months anenge afanira kutoti akutoenda kusikero achiongororwa kuti mwana akagara sei kusvika pa9 months. Zvino neimwe nhau futi imwe inotinetsa, tinyatsi kuzoziya dhipika rezvirimo kuti madzimai ava nemakore mangani. Tinongonzwa kuti mune vanenge vaine vana vadiki vari kuita madzimai. Saka munoona zvimwe zvibereko zvevana zvinenge zvichidiki hasati zvakukwanisa kuti zvitakure mimba. Saka unozongonzwa kuti kanhamba kanoti kanofa murili farm ngekemadzimai akazvitakura. Saka taingokumbira hurumende kuti hongu kana dai iri chechi hairambidzwe zvayo, asi dai yazongopawo kamutemo kuti vaedze kuti varorewo vana vayarukawo, nekuti vana ava waende kumasikero vachinyoresa, uye vana vaito mababy card nekuita mabirth certificate kuti vazokwanise kuita zvitupa. Ndozvatinoshuvira Umbilili Farm. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Tiri kuda kukutendai rutsigiro rwese rwamunotipa. Kune avo vasati vaita subscribe, chishuvo chedu, uye tingafara kana mukaita subscribe kuti mukwanise kubatana nemhuri ino yeDestiny TV. Makomenzi enyu amunonyora tinoaona. Tinokutendai nekuti rutsigiro rwenyu ndo runotipa manyemwe. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.